kuchengetedza semboni yeziso renyu. Baba wokudenga tinokutendai. Chikonzero chandiri kunyanya kutsikirira nyaya yokutenda ndeyokuti shoko raMwari rinoti unodyara anokohwa zvaanodyara. Haleluya. Hazvina kunzi unodyara, you reap what you sow. Hallelujah. Unokohwa chavakadyara. Ukadyara rudo, unokohwa rudo. Ukadyara kutenda, unodya mafruits okutenda. Hallelujah. Ukadyara chakanaka, unowana chakanaka. Hallelujah. Manje vamwe vanofunga wanoda kukohwa pawakadyara. Ofuti shoko raMwari rinoti unokohwa chawakadyara. Chawadyara unogona kusachikohwa pawadyara, asi uchakohwa chawakadyara. Haleluya. Angoti ngosvika patinongotenda titi Mwari wokudenga tinokutendai kuti munotichengetedza semboni yeziso renyu. Tinoda kukohwa kuchengetedzwa mugore ratakatarisana naro. Tinoda kukohwa rudo rwenyu pagore ratakatarisana naro. Tinoda kukohwa kukondororwa tsoka dzedu kuti tiregere kutsvedzemuka pakufamba kwedu pagore ratakatarisana naro. Toda kukohwa kuitirwa zvakanaka kuvana vedu. Chikonzero tauya nepisarema rokutenda. Kunyangwe zvichiita sezvisina kukwana, asi imi Jehovha munozvikwanisa. Kunyangwe zvichiita sezvinorema, munoti munotakurira joko renyu rakareruka Baba. Haleluya. Tinokutendai Mwari wokudenga. Munotirwira, munotikundira hondo dzedu changamire dzatinoona nedzatisingaoni. Baba wokudenga tinotenda kuti muri Mwari. Tinotenda kuti makatichengetedza. Tinotenda kuti maitichengetedza. Tinotenda kuti mucharamba muchitichengetedza nokuti muri Mwari. Iyemi munotisvinurira semboni yeziso renyu. Mazviita enyu Baba wokudenga muri Mwari. Mazviita enyu Baba vedu muri Mwari. Makatendeka Jehovha munorarama. Makatendeka Jehovha munorarama. Tinotenda kutendeka kwenyu. Munonyora kubudikidza naPauro muchiti kunyangwe Yesu tikasatendeka, Jehovha munoramba makatendeka nokuti muri Mwari. Tauya kuzotenda kutendeka kwenyu gore rino. Tauya kuzotenda kutendeka kwenyu mwaka unouya. Tauya kuzotenda kutendeka kwedu kuvana vedu. Tauya kuzotenda kutendeka kwenyu kumafinances zedu Mwari. Tauya kuzotenda kutendeka kwenyu paupenyu wedu Mwari. Mazviita enyu Jehovha. Mutendeki kwaye Jehovha unogara nokusingaperi. Tauya kuzotenda nyasha dzamakaita pamuchinjiko mangwanani ano. Mazviita enyu Baba vedu muri Mwari. Zviita enyu changamire. Muri Mwari, muri mutsvene. Tinovimba nemi Jehovha. Tinovimba nemi Mwari. Hallelujah. Tunangosvika patinongonamata tichiti Jehovha tinovimba nemi. Mapisarema 118 vesi ya8 and 9 inoti vamwe vanovimba nengoro, vamwe vanovimba namachinda, asi imi ndichavimba nemi Jehovha. David ane nguva yaakaita senzasi akaverenga varwi vose. Jehovha vakaona kuti akuda kuvimba namauto, wakaenda kwaari wakati zvirokwazvo wanditadzira. Akati zviri nane ndiwire mumaoko enyu pane kuwira mumaoko evamwe vanhu. Zviri nane ndiwire mumaoko enyu pane kuitwa zvimwe zvinhu nezvimwe zvinhu. Nokuti iyemi muri Jehovha vakatendeka. Ndinovimba nemi, hakuna chimwe chandinovimba nacho. Tudangosvika patinongonamata tichiti Jehovha ndinovimba nemi. Pandinenge ndiri ndega ndinovimba nemi. Pazvinorema ndinovimba nemi moga. Vamwe vanovimba nen'anga dzavo. Vamwe vanovimba nesimba remari. Vamwe vanovimba nesimba reauthority. Asi ini ndinovimba nemi Jehovha. Tinovimba nemi Jehovha. Tinovimba nemi Baba vedu. Tinovimba nemi Jehovha unogara nokusingaperi. Tinovimba nemi Jehovha makanga muripo munogara nokusingaperi. Makanaka Jehovha. Tauya kuzochema nokutadza kwedu. Tinovimba nemi changamire. Takakutadzirai zvimwe mukuziva zvimwe mukusaziva, asi tinovimba nemi changamire. Vamwe vanovimba nengoro, vamwe vanovimba namachinda, vamwe vanovimba nesimba rapanyika ino,
vamwe vanovimba nesimba ravakapiwa navanhu, asi tinovimba nemichangamire. Mukugona kwedu ndimi Mwari tinovimba nemi, muutera hwedu tinovimba nemi, munotisimbisa. Mazita enyu Baba vokudenga, tinovimba nemi Baba, tinovimba nemichangamire, tinovimba nemishe vokudenga. Mazita enyu Baba vokudenga muri Mwari, muzita nemuropa ramambo Jesu tatenda Baba vedu, takuremekedzai, takuongai, takusimudzirai muri Mwari. Pakubuda kwedu ndimi Mwari tinovimba nemi, pakupinda kwedu ndimi Mwari tinovimba nemi. Mazita enyu Baba vokudenga, tinovimba nemi Jehovha. Tiregererei mazuva okusaziva, tiregererei mazuva okusaziva changamire. Mazita enyu Baba vokudenga muri Mwari. We thank you Jesus. Hallelujah. Prayer point yangu inotevera ndeyekungoti umwe nemumwe ngaasarudze Mwari waanovimba naye. Hallelujah. Ukaverenga kuna Joshua chapter 24 pavhesi ya4 inoti, hama sarudzai Mwari vamamakuda. Kana muchida kutenda waMwari wekumhiri kwerwizi, kana muchida kutenda waMwari watakawana vari muno matiri kugara. Asi kana ndirini nemhuri yangu, ndichasarudza Mwari mupenyu, Mwari wandakatenda maari, akandiyambudzisa Jorodhani, akafamba nemi, akandivimbisa kuti achandipa nzvimbo ino. Zvino ndasvika, ndinoramba ndichitenda kuna Mwari anoita zvinhu, akavimbisa akazadzikidza. Toda kungosvika patinongonamata tichiti tasarudza iyemi Mwari mune zvamakaita kuupenyu hwedu. Makandirangarira pakurwara kwangu, mukandirangarira mereji yangu yaita seinorwadza kunyangwe isati yanyatsa kunaka, asi makataurira Dhavhidhi mukati zvawatadza mwana wako Soromoni achazvigona. Kana paine zvandakasiyirira, ipai wana wangu nyasha dzekuzadzikisa, nokuti makambozadzikisa zvamakambotaura ndikazviona nameso angu. Ndasarudza iyemi Mwari, ndakuvimba nemi Mwari moga. Pakupinda ndimi, pakubuda ndimi, nyasha ndimi, kukunda ndimi, rugare ndimi. Ndasarudza iyemi moga. Hallelujah. Baba vokudenga, tasarudza iyemi Mwari, tazvisarudzira iyemi Mwari kuti muve Mwari wedu pakufamba kwedu. Munazo zvamakaratidza kuupenyu hwedu, mukaratidza kutenda kwedu Mwari. Tine zvatakatenda mamuri mukatiitira, tine zvatakachema kwamuri mukazadzikidza. Tasarudza iyemi Mwari pakufamba kwedu, tasarudza iyemi Mwari pakuenda kwedu, pakudzoka kwedu Mwari. Mazita enyu Baba vokudenga, mazita enyu changamire unogara nokusingaperi. Mazita enyu Baba vokudenga, mazita enyu Baba vedu muri Mwari. Tinokutendai Baba vokudenga, tinokuremekedzai muri mutsvene. Zita renyu Baba vokudenga ngarikudzwe, zita renyu Baba vokudenga ngarinamatwe. Mazita enyu Baba vedu muri Mwari. Tauya nepisa remarokutenda, zvatinazvo hazvikwani, asi nemi Jehovha zvinoringana. Mazita enyu Baba vokudenga nokuti muri Mwari. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Tinotenda Mwari. Toda kungosvika patinongonamata titi Mwari vokudenga, nokuda kwesevhisi ino tiitireiwo zvakanaka. Zarurai zvakawanzika zvenyu, nokuti shoko renyu rinoti itsika yenyu yekuzarura zvakawanzika zvebhaibheri renyu. Patauya kumba yenyu Jehovha, ngatiregere kudzokera takadaro. Ngative nechatinobuda nacho, ngative nechinotichengetedza, nokuti shoko raMwari rinoti shoko isimba. Murindi wezana anongoti taurai izwi kumba musauye, mukataura izwi rinotiringana.
taura izwi rinorapa mavanga nemaronda emoyo yedu, taura izwi rinosimudza moyo yedu, taura izwi rinorangarira vana vedu pavakarasika, taura izwi rinorangarira nokutyora mhiko dzakaiswa kumadzinza edu, taura izwi rinochengetedza mereji, taura izwi rinorwira patsaona, taura izwi rinosimudza varombe kubva kuguruva, taura izwi rinoti shirikadzi dzinenherera vatye vachiguta, taura izwi rinorangarira vanorwara, taura izwi rinowisira vari pagungwa mumvura, taura izwi rinovhura gungwa pazvinenge zvaoma, taura izwi rinorangarira vana, rinorwira vana pamhiko dzamajeri dziri kumusha kwedu, taura izwi rinorwira vana pamhiko dzeungochani dzizere munzvimbo yatinogara, taura izwi rinorangarira shirikadzi nenherera, taura izwi rinotiitira zvakanaka. Shoko renyu rinoti regai kuzobvisa hoko dzakaiswa namadzibaba edu, taura izwi Jehovha rinoita kuti tiregere kubva panheyo dzekutenda kwenyu. Mazviita enyu Baba vokudenga, muri Mwari muri mutsvene, mazviita Baba vokudenga, tatenda nyasha dzenyu, tasimudza zita renyu, tasimudza kutenda kwedu, neropa regwayana makatirangarira, neropa rapamuchinjiko makatirangarira, tiitirei zvakanaka mangwanani ano, tirangarirei nokuti muri Mwari. Simudzai mhare dzokutenda, mweya wesimba renyu Baba ufambe pakati pedu, simba rokurangarirwa nemiJehovha rifambe pakati pedu, zvipo zvomweya zviburukire kukereke yenyu Mwari, simba resimba pamasimba ose, mazviita Baba vedu muzita nemuropa raJesu, tatenda Baba vedu muri Mwari, mazviita enyu Baba vokudenga muri mutsvene, muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Last prayer point yangu ndisati anogara pasi, regai tingosvika patinongonamatira vanhu vaMwari neutungamiriri hwose. Shoko raMwari rinoti tsoka dzavatsvene dzinorongwa naShe. Vangosvika patinongonamata tichichangamire mufundisi pamwe chete nedare rawo neutungamiriri hwose pawanoronga zvekereke ino zvinochengetedza upenyu hwedu. Tsoka dzavo ngadzirongwe nemi, wafambe panzira yenyu, waregere kuzendama panjere dzavo, wafambe panzira yenyu, waregere kushandisa uchenjeri, asi kuti muwazarurire samweya. Mazita enyu mangwanani anochangamire, kereke ndenyu, vanhu ndevenyu, tiri basa rokubata kwamaoko enyu. Svinurirai kereke yenyu Baba, pakufamba tsoka dzedu dzirongwe nemi Mwari vokudenga, pakupinda nokubuda changamire. Wanzai nyasha, wanzai nyasha, wanzai nyasha, regai kuramba munyerere, regai kuramba munyerere. Taurai kuupenyu hwedu Baba vokudenga kubudikidza neutungamiri wepanzvimbo ino, pakuronga napakufamba kwawo. Wanzai nyasha dzinotungamira, wanzai nyasha dzinorwira, wanzai nyasha dzinozadzikidza kutaura kwenyu. Kuda kwenyu Baba vokudenga ngakuitwe, kusava kuda kwevanhu kana kuda kwedu. Kuda kwenyu changamire ngakuitwe panzvimbo ino sezvakunoitwa kudenga. Utsvene hwenyu Baba panzvimbo ino ngautizadze neutsvene. Yemi munotaura kuna Mozisi pana Leviticus pachapter ya 17 kuti udza ungano yaIsraeri kuti ive tsvene nokuti eni Mwari wamunonamata ndiri mutsvene. Tinonyengetera Baba utsvene hwenyu panzvimbo ino, utsvene hwenyu pakupinda kwedu Baba, utsvene hwenyu panzvimbo ino napakereke ino. Nyasha dzenyu dzinogara nokusingaperi, nyasha dzenyu Jehovha dzinofukidzira utera, nyasha dzenyu Jehovha dzinouya neexcellence. Muzita nemuropa raJesu, we thank you, we magnify, we dignify, we glorify your mighty name. Thank you, Jesus. We worship you, our Master. Thank you, Lord. Tipe chipo chokuombera nemufaro uri muimba ino mangwanani ano muzita raJesu. Haleluya. Chingofarirawo uri pedyo newe zvakare ungomumhoresa uti uri pano pakupedzisira kwe25 gore nesande rekupedzisira mangwanani ano. As we say, we love one another and praise the Lord. We love one another.
another and praise the Lord. We love one another and praise the Lord. We love one another and praise the Lord. We love one another and praise the Lord. Oh, we love one another and praise the Lord. We greet one another and praise the Lord. And praise the Lord. We greet one another and praise the Lord. Just greet one another in your love. Chimbondiratidza kusimudza maoko mangwanani ano muna Jesu. Haleluya, haleluya. Uti Jehovha ndauya kuzokutambirai nokukurumbidzai mangwanani ano muzita raJesu. Haleluya. Tinogona kupaita zvekamhere kurumbidza Jehovha. Mumba maJehovha muine mufaro. Hallelujah. Mumba mababa mune mfaro usingaperi. Mama baba mune mfaro usingaperi. Mumba mababa mune mfaro usingaperi. Mama baba mune mfaro usingaperi. Mumba mababa mune mfaro usingaperi. Mama baba mune mfaro usingaperi. Mumba mababa mune mfaro usingaperi. Mama baba mune mfaro usingaperi. Mumba mababa mune mfaro usingaperi. Mama baba mune mfaro usingaperi. Mumba mababa mune mfaro usingaperi. Yatitsa mufaro wa Jehova. Mumba mababa mune mfaro usingaperi. Mama baba mune mfaro usingaperi. Tomurumbidza, tomurumbidza. Yeah, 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 yeah. Tomurumbidza, tomurumbidza. Tomurumbidza, tomurumbidza. Batanidza maoko kuna Jesu. Tomurumbidza, tomurumbidza. Tomurumbidza, tomurumbidza. Hey, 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 mururune muritso kuna Jesu. Hey. Mumba mababa mune mfaro usingaperi. Mama baba mune mfaro usingaperi. Mumba mababa mune mfaro usingaperi. Mama baba mune mfaro usingaperi. Domutambira, domutambira. Tambira Jesu. Domutambira, domutambira. Ini domutambira, ini domutambira, ini domutambira, ini domutambira. Domutambira iwe, iwe mutambira, iwe mutambira iwe, iwe mutambira. Kururuna Jesu. Tambira Jesu. Mumba mababa mune mfaro usingaperi. Mama baba mune mfaro usingaperi. Mumba mababa mune mfaro usingaperi. Mama baba mune mfaro usingaperi. Mumba mababa mune mfaro usingaperi. Mama
higher. Lift Jesus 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 higher. Higher, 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 higher. Bururuna burrito. Baba baba bunem faro singaperi. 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 Tomu obera, tomu obera. Tomu obera, tomu obera. Tomu obera. Munala kwashara muno. Tomu obera, tomu obera. Tomu obera, tomu obera. Tomu obera, tomu obera. Tomu obera, tomu obera. Chipoitaka chaifika kowe kauri papo. Uyamazilo Jesu, uyamazilo Jesu, uyingosi yamango, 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 uyingosi yamango. Bayete ngonyama, bayete ngonyama, bayete ngonyama, bayete ngonyama Yesu, bayete ngonyama, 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 bayete ngonyama,
zino yekutenda baba yasika nguva zino yekutenda ise yasika nguva zino yekutenda baba yasika nguva zino yekutenda ise saka ndiyo nguva yekutenda baba ndiyo nguva yekutenda ise saka ndiyo nguva yekutenda baba yekutenda ise yasika nguva zino yekutenda baba yasika nguva zino yekutenda ise yasika nguva zino yekutenda baba yasika nguva zino yekutenda ise kaka ndiyo nguva yekutenda baba ndiyo nguva yekutenda ise kaka ndiyo nguva yekutenda baba ndiyo nguva yekutenda ise korera topera iri tichingorara imero totangashe tichingorara tikamanya tikafamba tikamira nasi tiripo tikere tirikumarara ndiyo nguva yekutenda baba ndiyo nguva yekutenda ise ndiyo nguva yekutenda baba ndiyo nguva yekutenda ise Bangua,
uchimbombera Jesu vakatendeka Mwari. Alpha na Omega. Alpha na Omega. Alpha na Omega. Jesus ndiye Alpha na Omega. Alpha
nekukutwa, ndimi wakutanga nekuguma, ndimi muridzi wekurarama kwedu, ndimi muridzi wezvose zvedu, ndiani unofananidzwa neMwari, makatendeka kubva gore richitanga, zvino rakupera Mweya Mutsvene, makangotendeka muchinda werugare, hakuna angaedzaniswa nemi Mwari, hondo dzose dzekudenga dzinokurumbidzai, dzinoti muri mutsvene, mugare pachigaro chenyasha, muri mutsvene Mwari wedu, mugare pachigaro chekutonga, tongai nekururama Mwari, tongai pakati pedu Mwari. We invite you Holy Spirit, batai ushe pakati pedu Mwari, zviratidzei pakati pedu Mwari, nekuti hakuna akafanana nemi. Imi ndimi wekutanga, imi ndimi wekupedzisira, kutanga kunowanikwa mamuri, magumo anowanikwa mamuri. Jesu makanaka, Jesu simudzirwai, pamutsoro-tsoro pamazita ose, ngaribatwe neutsvene zita renyu, ngaribatwe neutsvene zita renyu, makakodzera nerumbidzo, mangwanani anogamuchirai rumbidzo, mangwanani anogamuchirai kukudzwa, makafanira nekupiwa ndiri, ndaripiri mwezita ratikanamadza, ndoupumwe Mwari watikanamadza, zvirokwazvo hakuna, zita raJesu, zita raJesu, zita raJesu, ngarinamadzwe. You are the Alpha and the Omega. We glorify you, we worship you. Yes, Lord. Tinokupai mbiri wekutanga nekupedzisira, mangwanani Jesu weNazareta, gore zvarakudai kunopera Mwari, tinotenda you are our Omega, mupedzisi wazvose ndimi Mwari, zita nemuropa raJesu, tinokuongai nekutendeka, mazita enyu Jesu, mazita enyu musharutwa, tinokutendai mangwanani, muzita raJesu. Midzimu takambopira, hazvina kubatsira, chasara panyika ino, nechekunamata, chasara panyika ino, nechekunamata. Midzimu takambopira, hazvina kubatsira, chasara panyika ino, nechekunamata,
matsva tanzwisisa kuti zvimwe zvese hazvina maturo asi kurumbidzwa kwezita renyu nekuongwa nekusimudzirwa. Hakuna chimwe chasara panyika ino chinoraramisa vana vevanhu. Hakuna chimwe chasara panyika ino chinodzikinura vakatapwa kunze kwakunamata. Mwari mangwanana tinonamata makatendeka, tinokuongai Mwari makanaka makatendeka. Gore richitanga nanhasi tiri pano, tinoti Mwari makanaka, tinoti Mwari munoshamisa. Mangwanana namoyo ndinokuonga makanaka changamire, makanaka ichewa madzishe. Mangwanana nogamuchiro irumbidzo nekukudzwa kwezita renyu, nekuda kwokuti makanaka Mwari makatendeka. Jehova patakarwara hatina kufa, imi mutariri weguta asingakotiri hope kana kurara, anochengeta vake nokuvarwira. Mangwanana tinokutendai nekuti tiri vana venyu, takaita sefoni yeziso renyu. Jehova tinokuongai mangwanana. Makanaka Jesu, makanaka changamire, tinosimudzira zita renyu. Ngarinamatswe zita raJesu. Makanaka musharuka tinokuonga muzita. Haleluya, haleluya. Job anonyora pachapter ya 42 pavhesi ya 5 achiti, zviro kwazvo ndaisimbonzwa nezvenyu nenzeve dzangu, asi zvino ndinokuonai. Haleluya. Gore rapera. Haleluya. Tiri mumweya umwe chete iwoyo, toda kumbosvika patinoimbirwa mastanza maviri matatu tingotenda Mwari. Haleluya. Job unoti ndaisinzwa nekunzwa kwenzeve, asi pakaitika zvose izvi nekubudirira nokukunda kwandakaita, ndinokuonai nemeso angu. Taisimboita zvema-SMS, asi zvino yava video call. Ndagutsikana, ndakunzwai, ndakuonai, zvaringana. Haleluya. Tambotisvike patinoimbirwa tiri mumweya imoyo, tongopapisa rema rokutenda kuti makanaka, makanaka, hakuna akaita semi. Ishe verugare, changamire wenyasha zhinji, Jehova zoshamisa. Munogara nokusingaperi, munopa venyu vavete zvokudya. Makatirwira, hatina pataifanira kufa patakafa, pataifanira kufa takararama. Zvirwere zvakauya zvikapfuura, nekuti munogara nokusingaperi, munosvinurira nokuchengeta venyu 24/7. Munenge makatichengeta, tinokutendai. Hakuna zita rakafanira kunamatwa, hakuna zita rakafanira kunamatwa. Jehova akafanira kunamatwa. Jehova akafanira kunamatwa. Hakuna zita, hakuna zita rakafanira kunamatwa. Hakuna zita, hakuna zita rakafanira kunamatwa. Hakuna zita, hakuna zita rakafanira kunamatwa. Dasha ya zita, dasha
We thank you, Lord. Tinokutenda mangwanani ano. Yesu wenu umenyasha Yesu. Santi moino. Tinikukotenga nino. Mwari kureka. We worship you, Jesus. Makafanira kunamatwa, makafanira kurumbidzwa, utsvene nokukudzwa Jehovha ngazvive kwamuri nokuti muri Mwari. Tonamata Baba vedu, yashadza pamuchinjiko, Baba vokudenga dzakafanira kutendwa. Makaitadira mhamba redu kuti nokutadza kwedu tive vatsvene. We thank you, Jesus. We worship you, Master. Master, we thank you, Jesus. Mazita enyu Baba vokudenga muri Mwari. Makanaka Jesu, muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Muimbi wekwedu wati akafanira kunamatwa, akafanira kurumbidzwa. Mangwanani ano toda kumbosvika patinogamuchira Mwari wenyasha zhinji. Hallelujah. Iye akafanira kurumbidzwa, akafanira kunamatwa. Rega kutarisa zvakaitika panext door pako zvisina kuitika kwauri. Akafanira kurumbidzwa zvakadaro. Hallelujah. Anoti ari kutaura naJoshua, oti Joshua ndichava newe sezvandaiwa naMozisi. Haana kuti ndichakuita Mozisi. Saka kana wakunetseka nezviri kuitika panext door uda kuita Mozisi iwe uri Joshua. Zvinongonzi ndichava newe sezvandaiwa naMozisi iwe uri Joshua. Hallelujah. Mwaka wako unofamba nenguva yako. Iye akafanira kutendwa zvakadaro zvakadaro. NdiJehovha unoshamisa. Hallelujah. Timwari wakanaka. Hallelujah. Muimbi wekwedu ati tiri kufara wani, tiri kupembera inguva yokutenda Mwari. Zvizhinji zvakaitika pakati apa, asi nhasi tiripo. Wakafanira kutendwa. Imboita mheremhere mangwanani ano muzita raJesu. Hallelujah. Tigamuchire vanhu vaMwari vari pakati pedu, mufundisi pamwe chete naamai. Tinotenda Mwari zvikuru nokuda kwawo. Hallelujah, hallelujah. Regai ndikumbire praise and worship yedu vachitora zvigaro zvavo. Inzwai kuitirwa zvakanaka. Hallelujah. Tingawana hedu patingagara muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Inguva yekukwazisana. Hallelujah. Neniwo ndiri kufara wani, ndiri kutenda Mwari. Amen. Nhasi ndini futi ndalida intercession. Ndambofunga kuti wanyabadza vachachinja program. Ndikati zvine nyasha dzacho. Hallelujah. Dariri basa iri overtime, hapana iramba mari. Neniwo nemakomborero acho ndinoagamuchira nokumhanya. Hallelujah. Saka nhasi ndezvangu. Pane muimbi wekwedu akamboti itai makorokoto korokoto kwandiri. Hallelujah. Wedu wadadisa. Nhasi izuva rangu. Regai tisvike patinogamuchirana. Regai tigamuchire vatungamiriri vose kubva pabhodhi, dare rana amai, rana baba, macell group leaders, nemahead of departments ose nemadepartments ose. Inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Hallelujah. Regai tisvike patinogamuchira vana mai nana baba vari pakati pedu. Itoriwo promotion kunzi amai, itoriwo promotion kunzi baba. Pane waizvidawo wakazvishaya. Saka inzwawo kuzvigamuchira nekuti takugamuchira muzita raJesu. Hallelujah. Regai tigamuchire mayouth nemateens ari pakati pedu. Inguva ino yakakosha yefestive season. Mayouth mamwe nemateens mazhinji ndo panotangira kurasika. Hallelujah. Asi regai tikugamuchirei, tirambe tichikurangaridzai kuti tinokudai, tinokugamuchirai
pamwe pacho zvimwe zvacho zvinoda kuti tikaitawo pedu imi mozviitirawo mozvichengetedza kuti tive vana baba nana mai chaivo chaivo ndimi kuti muve vana chaivo chaivo inyasha dzaMwari tinogamuchirai muzita raJesu. Haleluya. Regai tigamuchirewo hama dzedu dziri kutiona pamasocial media platforms edu ose. Inzwai kugamuchirwa, itirwai zvakanaka muri kwamuri ikoko. Mwari verugare akuitirei zvakanaka. Vamwe vari munzira kuuya tinotenda nyasha dzekusanganiswa zvakare muzita raJesu. Amen. Tine here hama dzatangawo kupinda nesu for the first time? Do we have any visitors who are here for the first time? Ndinokumbira kuti kana muripo muzviratidzewo nokusimudza maoko. Tikugamuchirei, tikufarirei zvenzira yatinoita pano. Haleluya. Ndinotenda tine hama dzatangawo kupinda nesu. Kana dziripo hama dzinobva kwaMutoko, vanongoti angosvika wedza wakabata juice kana mvura, vanokupa imwe kapu yemvura, ndokugamuchira kwawo. Haleluya. Isu kuno tinoti vanenge vasvika pano tinovakumbira kuti vasimuke netsoka dzavo, wauye kumberi kuno tivagamuchire nenzira yedu, tivafarire. Tiri vanhu vanoda vaenzi, tinokugamuchirai. Uyai yenyu netsoka dzenyu tikugamuchirei. Haleluya. Tiri kufara kusangana, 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 tiri kufara kusangana. Hallelujah. Do we all understand Shona? Tese tinonzwa Shona. All right. Ndichakumbirawo kuti muzviintroduce nenzira iyi. Ini ndinonzi Baba Jiriji, ndinogara muno muRoadport, ndinopinda pano zvekare. Kana imi mauyawo pano kuzotishanyira munongoti tashanya, kana mauya zvachose door rakavhurika, muri kuona space chero takakwana aizari nzvimbo yenyu iripo. Vanhu vepano vanofarira zvikuru avo vanoti vauya zvachose. Haleluya. Kana muri mukoma munoti muri mukoma, kana muri sisi moti muri sisi, kana muri amai kana baba mongonzvintroducewo nenzira iyoyo. Haleluya. Zvakatinakira. Tinana mukoma vamwe vari kutotsvaga, nana sisi vamwe vari kutsvaga. Kana muripo wana sister, nyatsai kutobva matozviratidza mune matokanda PCSCV varipo. Haleluya. Haleluya. Ini ndoitwawo mukoma Emmanuel Tavizo, ndauya zvamuchose. Haleluya. Hello, my name is Ayanda. Thank you. You are free to use whatever language you are comfortable with. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Ini ndoitwawo mai Majurira tabva kuRemsek, ndauyawo nemhuri yangu tati nhasi tiuye tizonamata Jesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Indoitawo Baba Majurira, ndogara kuRemsek, tauya zvachose. Hallelujah. Hello, my name is Angel. Hello, my name is Violet. Thank you. Hello. Isu tiri mhuri yekwamadziro. Tinobva kuBotswana kuHaburoni. Tinopinda Forward in Faith. We are here for Maina Baba Chenjerai. Thank you so much. Thank you. Hallelujah. Indoitwa Baba Madziro nemhuri yangu. Togara kuBotswana. We are visiting. Thank you. Hello, my name is Tanatswa. Hello, my name is Tinashe. Hallelujah. Hello, my name is Tafara Nadim. We came with our family from Botswana. Thank you for welcoming us. Thank you. Hallelujah. Tine mapepa atakutambidzai
anowanza kunge ari maviri. Nhasi tinongorinere mazita, tichakumbirawo kuti mutinyorerewo mazita nemafoni number. Mafoni number iwayo neinformation iyoyo inongoshandiswa zvechechi badzi. Haleluya, muzita raJesu. Haleluya, regai tigamuchire hama idzi muzita raJesu. Haleluya. Kana church service yedu yapera, tichakumbirawo kuti muone church secretary wedu paconnecting lounge pane masofa ari papo ayo, wakukwazisei vakugamuchirei nenzira yatinogamuchirana nayo. Mwari verugare vakuitirei zvakanaka, mungawana henyu pamungagara. Haleluya. Church secretary vachakukwazisai vati vauya zvachose. Church secretary vachakuratidzai nenzira dzinodimburira kuuya pano kubva kwamunogara, musatya zvenyu. Haleluya. Amen and amen. Church secretary assignment. Haleluya. Nguva inoirega ndikumbire church secretary wauye nezviziviso zvanhasi muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Amen and amen. Ndakutoenda paGoogle kuti nditsvage nzira dzekudimbudzira nai dzinganguve dziri nzira dzekusvika pano. Regai tigamuchire baba Jiriji vari kutityaira zvakanaka muzita raJesu nemhuri yavo. Amen. Ngatingoombererai maoko, Mwari vachikudzwa. Haleluya. Ruremekedzo rwangu kuna mufundisi namama. Regai tipanane zviziviso zvezuva ranhasi. Zviziviso zvekutanga zvinobva kumadzimai. Munhu wese abva angonditarisa nai. Chiziviso chekutanga chinobva kumadzimai. Hanzi madzimai, kurudziranai kuti muuye kucrossover. Hallelujah. Amen and amen. Tine crossover yatiinayo nai musi wa31 Manheru patinenge taakupinda mugoredzva ipo pano pakereke. Event iri kutanga na 9 p.m. asi kereke inenge yavhurika kubva na6 panenge pakavhurika pano. Saka ngatisatyai kuti tinozofamba usiku, pano panenge pakavhurika as early as 6 a.m. Uyai tipinde mucrossover tese nai, zvichingotiitira zvakanaka. Munhu wese ndau yekucrossover. Tiparurirwe theme yegore riri kuteera, tichiudzwa kunzi gore riri kuteera tinenge tichifamba sei, tichipiwa vision nemafambiro egore rinouya. Saka usasaririra. Also ndiri kutongokurudzira kuti paevent iyoyi invitewo mumwe munhu auye tigova pamwe chete tichipinda mugoredzva tichipembera tese panguva imwe chete nai. Tiri kukumbirawo vanhu vane matestimony. Matestimonies are related kuma theme epakatanga kereke inoyi. Kana uine zvawakaitirwa zvakanaka nekubudikidza neimwe theme, any one of those themes, tiri kukurudzira kuti musi wecrossover tinenge tichipa matestimony iwayo nai, zvichingotiitira zvakanaka. Saka ndokurudzirwa vanenge vakadaro, makasununguka kundiona, makasununguka even kutumira matestimony acho kuna mufundisi, you are more than welcome to do so. Tiri kuda kuti timbotestifya. Vamwe tine zvatakatoitirwa kubudikidza neimwe theme yerimwe gore. Handichaparura testimony yangu, but regai ndingokuudzai kuti ndine zvandakaitirwa neimwe theme. Kana iwe uine zvawakaitirwa neimwe theme, please sununguka kuuya uchipa testimony yako. Hallelujah. Vaenzi vose ndiri kukumbiraiwo kuti mozondionawo soon after service apo pakanzi paconnecting lounge apo, just a minute or two tigotaura tese zvichingotiitira zvakanaka. Amen. Regai ndidzosere nguva kune vandipa tichingokudza Mwari nai. Hallelujah. Haleluya. Ngativaombererei zvinodarika ipapa vachigara pasi. Mazvita henyu secretary. Handifungi kuti pachine chasara changu ini, ndinenge ndapedza. Regai ndigamuchirewo mudzimai wandakapiwa naShe nevana. Haleluya. Pamwe pacho unotya kuti wandakazvitsvagira, because Job anonzi pazvinhu zvose zvakapiwa naMwari zvakatorwa, chakangosara mudzimai nekuti anga akazvitsvagira ega. Saka kana ukazvitsvagira wega unoudzwa zvisizvo. Saka rega ndifarirewo mudzimai wandakapiwa naMwari muzita raJesu. Haleluya. Kuitira kuti panoenda zvimwe nepanouya zvimwe iye asasara. Haleluya.
tinotenda. Nguva ino tose takasimuka, regai tifarire mushumiri wedu wanhasi wachiuya kuzotora nzvimbo. Regai tifarire mufundisi wachiuya kuzotora nzvimbo. Neniwo ndandisi kutoziva kuti ndiani. Haleluya. Ndadzoka kubasa rangu. Ndiripo. Last week ndanga ndakazorora. That's why you didn't see me saying anything. Udza munhu ari padhuze newe kuti there is power that you need. Muudze kuti nyika inoshanda musimba. Kune simba raunoda kuti urarame panyika. Amen and amen. Kana waane simba, kune mamwe mabasa ekuti kana waane simba racho anobva wakupa neuniform. Kana uri gunners unoonekwa neuniform. Kana uri policeman unoonekwa neuniform. Kunzi ava vane simba rekuisa vanhu cheni avo. Saka panyika ino panoda simba. Kana waa mumarriage unobva waiswa ring. Makwa kunzi ushu. Taurira munhu ari padhuze newe kuti panyika panoraramwa nesimba. Dzokorora kuti panyika yevapenyu panoraramwa nesimba. Kune madho anovhurwa nesimba. Chimbozviomberera maoko muzita raJesu. Hallelujah. Tiwane patinogara pasi. Nditende present worship yanga ichiimba zvine upenyu. Mwari vakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Anga achilida intercession na MC vanhasi ngobatanidzaiwo maoko muvatende. Unogona usotonzi chidzoserai MC vatiparidzire. Makamboona here kamwe kastaira kanoitika kune dzimwe nzvimbo so munhu akagona zita rake rikadaidzirwa youth inotonga kuti ichimufarira so. Amen and amen. Tifarire baba namai Jiriji vanga vachicheya nekulida intercession muzita raJesu. Hallelujah. Ndingotenda mhuri yekwamadziro all the way from Botswana. Mwari vakuitirei zvakanaka, tiri kushanda hedu zvakanaka nababa namai chenjerai. Saka hatiremerwi nekukudai kukukwazisai because tiri kuziva kuti hamuzi maspai. Ukauya kana usingatrustwika ukauya nevanhu vanofunga kuti vanhu vaya vatanga. Tinokugamuchirai, tirwai zvakanaka, takanzwa nezvenyu musati masvika kuno. Mwari vakuitirei zvakanaka. Toda kugamuchira zvakare zvakasarudzika. Mhuri yekwamajurira Mwari vakuitirei zvakanaka. Maita henyu nekuva pakati pedu. Murambe muchiuya sekuvimbisa kwamaita pamwe chete nabrother Emmanuel. Ndifarirewo mudzimai wandakapiwa naShe naye. Kudhara unoziva kana waakuchembera pane zvinhu zvaunotanga kuita kana waakuchembera. Kana uchimudiki hauna basa nazvo. Kana waakuchembera pane zvinhu zvaunotanga kuita kana bvudzi raakutena white. Nekuda kwezera mazuva ano ndaakupota ndichiti manheru ngatisarudze hembe dzamangwana. Nyaya dzese dzekunyepa dzeudiki dzaakupera. Saka waakudzokera kumabasics. Ungaenderana nevafana vanoverenga TikTok here vachinyora malove message. Unodoendeswa pasi vanonyora zvinonakidza unenge wakura akava musoro wakuchena kuti ngatisarudze hembe dzemangwana. Recipe yemadhara ndikutobatsirawo vanhu vati above 40 kana nyaya dzapera izvozvo zvinobatsira zvokuti ngatisarudze hembe dzemangwana. Ipapo unenge uchitoratidza rudo rwacho naye. Pamwe chete nevana vedu sisi varimo, pamwe chete nemabrothers avo pakati pedu. Nhasi nda kutaura nenyaya yechinhu chinonzi power. How do we get sustained in power? Tiri vaKristu nekuti tinoda simba. Ndiverengerwe kana kundisira paboard Genesis chapter number 29 verse 35. Regai ndiverenge nechishona nechirungu. And she conceived again and bore a son and said, now I'll praise the Lord. Therefore she called his name Judah. Then she stopped bearing.
Isai 31, 32, 33, 34. Ndibatsirane nehama dzisingaverengi bhaibheri. Bandiri kungoda kutangira ipapa. When the Lord saw that Leah was unloved, she opened her womb, but Rachel was barren. So Leah conceived and bore a son, and she called his name Reuben. For she said, the Lord has surely looked on my affliction. Now therefore my husband will love me. 33. And she conceived again and bore a son, and said, because the Lord has heard that I am unloved, he has therefore given me this son also. She called his name Simeon. And number 34. She conceived again and bore a son, and said, now this time my husband will become attached to me, because I have borne him 3 sons. Therefore his name was called Levi. And number 35. And she conceived again and bore a son, and said, now I'll praise the Lord. Therefore she called his name Judah. Then she stopped bearing. Right. Tinevakadzi vaviri vari pabarika. Umwe anonzi anga aine maziso akareya. Chiso cha Leah chinonzi changa chakaremerwa. But chiso cha Rachel changa chakapenya. And murume anonzi Jacob haana kudanana na Leah. Akadanana na Rachel. Tsika dzevanhu vadzaisa Rachel Leah pamberi paRachel. Saka Jacob aita zvinoitwa nevanhu kuda vaakada. Ndinzwisise, famba neni mupostori ndisati ndaenda panyaya yepower. Jacob ari kurarama mutsika dzevanhu kuda vaakada. But munzvimbo dzemweya mazodongorera afeye yevanhu, ikaona kuti mukudanana mune anodiwa uye mukudanana mune asingadiwi, asi vachidanana nekuti vese ikapo vari vatatu. Asi mukudanana kwavo chimuti chakawandira kuna Rachel. Denga rine tsika yekupa vanhu simba, zvikuru sei kana nyika yavafuratira. Denga rine tsika yekusecha mastreet. Denga rine tsika yekusecha dzimba. Denga rine tsika yekusecha machechi. Rotarisa vakaremerwa, varamba kudiwa nevanhu, rovapa simba. Kureva kuti simba haribve kuvanhu, rinobva kunzvimbo yemweya, ndoparaburuka panyika rikanovhura dumbu reasingadiwi. Kana waremerwa mudikani, pane tsika yaMwari yekukupa simba. Ndosaka uchiona kuti pakati nepakati peusiku Paul na Silas vakanga vari mujeri, but kwete mujeri chete, vakanga vari mujeri warohwa, but kune vakanga vari mujeri vasina maronda, but denga rakanzwa vari mujeri vane maronda, nekuti yavo nyaya yanga yakati darikei yevamwe. Pavari kurumbidza Mwari usiku ndo pavari kunzikwa. Saka Leah ari kuvhurirwa dumbu nyaya yekusadiwa. Pamwe pacho pauri kuti nyika yandiramba, denga rine zvaraona. Pauri kuti nyika yandisema, denga rine zvaraona. Pauri kuti nyika yaramba kundivhurira masuo, ndati denga rinoona kana nyika ikawithdraw. Une munhu pune power rinopiwa vanhu. Saka denga riri kubva ravhura dumbu reasingadiwi. Kune mumwe munhu anoda kuti unzwisise kuti kana Mwari vakushanda panyika, vanoshanda necondition yako iwewe. Mwari iwewe vanoshanda. Kune vamwe vanhu nherera dziri muno dziri kurambirwa chikafu. Kune vamwe vanhu unoziva kuti pamwe pacho patiri kuropafadzwa, takati rimwe zuva tichifamba namaimufundisi tikasangana nedzimwe hama dzine chitupa.
handiti vasina chitupa makwerekwere, vane zvitupa ndove muno. Saka ndakasangana neimwe hama ine chitupa ichikwereta firiji ye 3,000 to pay in 24 months. Ndikati pamwe pacho Mwari paanotiropafadza ari kutotiropafadzira nyaya yekuti tiri mu foreign land, hatina mapepa acho ezvikwereti. Saka Mwari vanosvika vobva vavhura masuo kuti murege kuenda kuzvikwereti ikoko. Why? Hamuna that right. Denga rinopa simba kunenge vane vafuratirwa nenyika. Kana vanhu vakakusiya vakupa mukana wekuti denga rikuvhurire suo. Kana vanhu vakakushororodza denga vapa mukana wekuti denga rikurangarire. Iyo vati ndinopa simba kune zvakazvidzika, anosimudza varanda achivagadza nemachinda, kureva kuti kana zvisina kundimirira mushe kuna anouya kurutivi rwangu. But mai ava vakarasika manje, vakuda kuita competition yelove. Ivo vasina kubvira vapinda mumba macho nelove. Ndidzokorore, vakada kuenda kulove landscape. Ivo vasina kumbobvira vapinda macho mumarriage macho nelove. Vakapinzwa marriage nenyaya yetsika, ende murume wacho haavadi. Vakuda unoti, a son, my husband will love me. A son, my husband will love me. A son, my husband will be attached to me. Rega ndikutaurire chokwadi, vasingakude havakude. Kana vanhu vatongodecide kuti havadi nezvako, havadi nezvako, usamanikidzire pausingadiwe. Iwe manikidzira pamabvi, tamba nemabvi. Nyaya dzako, rega kuita zvinhu zvekufadza vanhu. Fadza akakusika. Kana zvakuremera namata, haugoni kufadza vanhu. But ukanamata, pane zvinoitika. Mukadzi uyu akanyararirwa nemurume, aita vana 3 vakomana. Murume akaramba akadii, akanyarara. But paano realize kuti the real power that I operate in, ende kuti munhu anonzi Rachel arege kuzorecover zvakare kuva mutungamiri wangu, regai ndirumbidze Mwari. Ndopandaverengesa pana Judah pa 35 pairi kuti akabva aconceive akati, therefore I shall call his name Judah. Paari kuti Judah akukrieta zisekuru remarudzi. Nanhasi tinopfugama tichiti neshumba yerudzi rwaJudha takagara pachizaruko chamai vanonzi Leah pavakadhisaidha kurumbidza Mwari. Zita ravo nezita remana vavo rakasimuka. Gore rauchadhisaidha kurumbidza Mwari, kurega kuraramira vanhu, ndo gore richavhurika masuo. Gore rauchanzwisisa kuti anorumbidzwa ndiMwari, anopiwa mbiri ndiMwari. Simba rangu riri muna Mwari. Kana ndakuda simba rinovhura masuo, ndinorumbidza Mwari. Kana ndakuda kuva relevant, ndinorumbidza Mwari. Kana ndakuda kuenda ku next level, ndinorumbidza Mwari. Kune vanhu vamakadya navo brai Christmas ino. Christmas ino vanenge vachikuroyai. Kune vanhu vakawanda vamunokumurirana navo hembe, but mukazviita denga risipo, hazvilasti too long. Handei patinotora simba rekurumbidza. Unoza pamwe pacho, when you start to praise, that's why Bible richiti kana wawana Mwari wakwana nezvinhu zvese. Vanhu vanokuda muna Mwari vanoramba vari muna Mwari. Hakuna chimwe chinhu chiri permanent panyika kusiya kwekurumbidzwa kwezita raMwari. That's where we withdraw our power. If you want to go to the next level, where there are the level at which you love the Lord, let the stick of the love of the Lord grow bigger. Where there are the appetite yekunamata Mwari. Can I repeat this? Kune vanhu vakawanda watakatengera hembe. Unoziva rimwe gore ndakarwadziwa. Ndiri mutendi mudiki. Ndichiri kuita zvefashion. Vandatenga boots. Ndatenga boots. Mufundisi aishumira zuva iroro achiti, ndoda mari yema-instruments. Ndoda mari yema-instruments. Ini vandati handisi kutenga zvema-instruments. Vandatenga boots. Zvino inogona kunge mari yacho iri shoma, but palevel yangu mazuva iwayo yanga yakandiwandira. Vandatenga boots 1.1. That was around 2011.
1.1 1100 vananaya kumusha vanaona mukoma wangu asina bhutsu bva ndavapa. The following morning wanga wainayo kudhibi, wanga vanoziva dhibi, mukoma wangu wanga ane bhutsu iyoyo kudhibi, vachifila kuti vakachena boys ravo richivaona vachitsika manyoembo vachifamba. Ndikati wakomana nemadhuriro anoita bhutsi havatodi kuenda kuchechi kwacho, saka kudhipi ndokwavaionekwa nemafesi avo vakapfeka bhutsi yangu inodhura. But ndaramba kurumbidza Mwari ndichida kunofadza vanhu. Do you know kuti pamwe pacho chaunokoshesa iwewe ukachiisa maoko evanhu havachikoshesi, but denga harirambe rakanyarara. Ukaita zvakanaka pamberi paMwari, denga harirambe rakanyarara. Denga rine tsika yekurangarira vaita zvakanaka. Where do you get your power? Now, how do I get power? The word Judah, it comes from the Hebrew word, means Yehuda. It's derived from the term praise. Now, the shift of Leah's life from focusing on Jacob to focus on praising the Lord, ndopano create the dynasty of worship. Paanoti mwana uyu anonzi Judah. Saka ma spiritual decisions that we do anotipa simba. Unoona kuti nanhasi unotozonzwa murume anonzi Jacob akuropafadza mwana wa Leah kwete mwana wa Rachel, achiti nzvimbo yeushe haichazobva muruoko rwako Judah. Kureva kuti asi unoona kuti munhu anonzi Levi, murume anonzi, the first one was called, come on, and about that, the first son was called, it's Simeon, Levi, Judah. The first one is Reuben. Reuben anons, you are unstable as the waters, you defiled my coach. Simeon na Levi anons, you are aggressive and harsh. Blessing inouya pana Judah. Why? Pamwe pacho patinoita ma decisions ekurumbidza Mwari, ndo panobva simba. Pese parumbidzwa Mwari, power is attached. Ndosaka uchiona kuti pamasvingo eJericho, shoko raMwari rinoti go around 6 times quiet. The seventh time, praise his name. Ndo panoondokeka masvingo eJericho. Kureva kuti when we praise the Lord, we have power. How do we derive power? We praise the Lord. Vana vaMwari, simba zvinhu zvatiri kuchemera nezvinhu zvatiri kuti hatina, hatizviwani nekutaura nyaya dzinonakidza, tinozviwana nekurumbidza Mwari. Pick a challenge yekuti unomboita challenge naMwari kuti inini ndakukurumbidzai. Whatever happens, I'm now praising you. Munoziva kuti most of the time we are planning an escape route instead of planning to praise. Can I repeat this? We are planning an escape route instead of planning of praising the Lord. Murume anonzi Daniel, Meshach and Abednego anopinda mugomba reshumba. Paanoudzwa kunzi I'm putting you in the den of lion, he did not negotiate to escape or negotiate to compromise, but he prayed. Pavanonzi taakukuisai mugomba remoto, hamuna kunamata chimwari ichi. Vanoti Mwari wedu kutirwira kana kusatirwira, asi tichanamata Mwari. Kureva kuti simba harisi pa negotiation, simba riri pakurumbidza Mwari. Ndichiri mufundisi mudiki, ndakawana revelation rimwe gore, Mwari vachitaura neni, vakati vanhu vazuvano vari kuisa matreka pamafoni evarume vavo, vanhu vari kuisa matreka
pafoni emadzimai avo instead yekuaina hembe uchidzinamatirira nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Vanhu vari kupedza nguva vachikompita in the flesh instead of dedicating time in the spiritual platform. Patiri kurumbidza Mwari. Hakuna akarumbidza Mwari akashaiva simba. Simba rana Peter nana John rakanga risiri mukurwa, siri veri nendarama hatina, but chatinacho tinokupa nezita raJesu. Simuka ufambi. Vana vaMwari, tenda musimba remunamato. Withdraw power from this prayer. Kune vanhu vakawanda vari kutora nguva yakawanda vachipedza nguva vachiedza kunegotiata zvinoda kunamatirwa. Kune vanhu vakawanda vari kupedza nguva vachipinda mumabattles anoda kunamatirwa. Guys, you will never win a war because you don't spend time nevanhu. Muna August vanopira mashavi, muna April izvezvi kutaura kunoku une munhu ane zita rako nechibhokisi chaainacho ari pamuprofita ari kubaya bhokisi iroro netsono dzvu achirisunga nezvijira. Iwe haugoni kuziva kuti vanhu vaswera kupi, haugoni kuziva kuti vanhu vari kutaura kuti chii vakavhara madhoo, hauzive kuti vanhu vari kudii. But shoko raMwari rinoti kana tanamata, Bible rinoti no weapon fashioned against me shall ever prosper. Kana ndapinda muprayer ndichifamba musimba remunamato, ngavaronge zvavo zvavanoronga asi havabudiriri, ngavagare zvavo matare. But ukagarirwa matare usinganamati unoparara. Ukagarirwa matare usinganamati vanoita zvavanoda newe. Ngavasangane nezita rako richipisa, ngavasangane nezita rako richibvira moto, ngavati vakashanya manheru vasangane nechadzera chemoto. Denga gari kukomberedze robva rati ndinoshandura varanda vangu ndichivaita murazvi wemoto, kureva kuti une simba raunowana muprayer kana ukarumbidza Mwari. Une simba raunowana. Ngavatenderane kuti gore rino hapedzi, ngavatenderane kuti zvatamurongera nyowani haabhadhari mabills, ngavatenderane. But pavari kutenderana, isu tiri kutenderana nedenga toti Mwari wangu kana mandinzwira nyasha, denga kana mandinzwira nyasha, komberedzaiwo vana vangu Mwari, komberedzaiwo upenyu hwangu Mwari, komberedzaiwo mereji yangu Mwari, komberedzaiwo chekudya changu Mwari. Ivo vachironga matare, ini ndichinamata. Pane simba rinouya nekunyengetera, pane simba rinouya nekurumbidzwa kwezita raMwari. Unoziva kuti munhu anonamata, vanhu vakatobvumirana vakati Jona awedzwa nehowe. Vaive muchikepe vakatobvumirana vakati mukomana ametswa nehove afa, but ane simba raMwari haafe. Nehove chaiyo nematumbu ehove anoremekedza vanenge vaina Mwari. Kana wana Mwari hapana chinokuuraya, kana denga rakutendera hakuna anokuuraya, hakuna mazwi anokuparadza, hakuna dare rinouraya vana vako, hakuna muroyi anobata upenyu hwako. Kana wane simba raMwari nehove unogara neshumba. So usiku hwese muchigara neshumba, usiku hwese unenge wakagara neshumba, usiku hwese unenge uri mumoto uchibvira. Why? Une simba raMwari. Hatirambidze vanhu kupfutsa moto, hatirambidze vanhu kutikanda mugomba reshumba, hatirambidze vanhu kutiitira makuhwa, hatirambidze vanhu kutora hembe dzemukati dzedu tikadziyanika. Vanotora, vamwe havachadzitori, vanotora foto votumira vanhu vavo. But pavari kutumira vanhu vavo, mazita anotarisa hembe dzedu ngaapofomadzwe nesimba raMwari. Vakabata hembe dzako ngavapofamadzwe nesimba raMwari. Denga gari kurwire, shumba dzimborara hope dzakatarisana nenyama. Wai denga rine zvarataura. Namata Mwari, vava nechawanotaura pamusoro pako. You need the power of the Holy Spirit to be breathed in you. Uite decision yekuti handichararamire vanhu, handichatyi zvinotaurwa, handichatyi zvinorongwa, but Mwari.
kune munhu akambondiudza akati unoziva here kuti tinokudonhedza. Ndikati kudonha handirambi nekuti handina kumbozvisimudza. Ndinovimba nenyasha dzakandisimudza. Handivimbe nepandakagara. Ndinovimba nesimba rakandisvitsa ipapo. Kana rikatendera ndikoromoke, ndinokoromoka. Asi handibhendeswe musana nevanhu nekuti anyamba havazivo vakakusimudza. Pane dambudziko rekusimudzwa naMwari. Woda kufadza vanhu. Wakasimudzwa naMwari. Unoda kufadza vanhu. Kune vanhu vakawanda vekuti havachatenda simba raMwari. Pane manotsi andanga ndichinyora, regai ndidzokere kumanotsi ndikubatsire. How do you cultivate that desire to save the Lord? How do you gain the power I am talking about? How do you get this power? How to cultivate the desire that you praise the Lord? One of the things is depend on God's strength. Always depend on God's strength. Acknowledge that the desire to serve the Lord is not your effort, but it is God's will. Unozaira ukatarisa mwana wawinaye, acknowledge kuti mwana uyu akatouya nekuti it was God's will. It was not my effort. It was not 100% my effort. It was God's plan. Can I repeat this? Have that. Depend on God's strength. Acknowledge that the desire to save comes from God, working within you, not your personal effort. So many times, patinoona tichidrive motikari. So many times, patinoona vana vachifamba pachiwanzi. So many times, patinoona takapfeka masutu achifita kudai. Unoti wakomana ndiri kugeza. Wokanganwa kuziva kuti pauri ipapo pana Mwari vatendera zvidaro. Let's always trust and depend on God's strength. Mwari kuda havo kuti tive muno vakazada tinongofuma takafa. Vakada tinongofuma tisingafambi. Vakada tinongofuma tisina chekudya. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Mwari vekudenga ngavatiitire zvakanaka. To acknowledge the power that works within us. Seek God first. Focus on the delight in Him, which aligns your heart with His desires. So many times, we are having a problem of putting ourselves first. Unonzwa munhu achiti, ndini ndakabata dheko, ndini ndakabata praise team, ndini muridzi wechurch, ndini nini kumhuri kwedu ndini. Unoziva here kuti pavakagadzwa ipapo inyasha. Mwari ndo vanosimudza vanhu nekudzikisa vanhu. Mwari ndo vanokomborera vanhu nekuitira vanhu zvakanaka. Hakuna human effort inokugadza muchigaro. Nekuti unoroheka, nekuti unotukika, nekuti unouraika, but denga rakutendera kugara. So let's always seek God first and make sure that He increase and we decrease. As much as we prosper, let us not prosper ahead of His glory. Udzamwe munhu ari padhuze newe kuti kunyangwe Mwari vakakushandisa zvinengei. Never say I, myself and me. Never say it's me, myself and I, we have done this. It is the Lord. Shoko raMwari roti kuna Proverbs, ndiye anopa simba rekugadzira pfuma. Hamugoni kugadzira pfuma denga risipo. I have seen graduates. I have seen people with papers, but with nothing. Kureva kuti nyaya haisi pamadegree, nyaya haisi pamacertificates. Nyaya iri panyasha. Nyaya iri pakuti denga radi ratendera. To cultivate the desire. How do you cultivate? Save others. Treat saving other people as an act of service to Jesus. Whenever you save others, do it as someone who has done it to Christ, not to fellow men. Kana uri kuzviitira kuna Mwari, ugari uchitiretena ndokusiya, ndokuregera, ndendiri kukuchengeta. When you save others, save them with humility, as you are saving the Lord, because the reward does not come from the person that you are saving. Nangachifarira
My wife kuEnglish service anga achiti, pauri kudyara, aukohwi pavadyara. Unokohwa chavakadyara. Kwete pavachidyara, kwese kwavachikohwera. Manzwa, aukohwi, ndikadyara pana vanyabadza. Ndobva ndavaitira zvakanaka. Kana kuti vanyabadza vobva vandipa mota. Ngavachirega kufunga kuti mufundisi ngavandiremekedze. Vandiite church board member because ndavapa mota. Mota yavo yatoenda, vatopa Jesu. Vachazoona kuti 4 years later, anditika, kana kuti 25 years later, kune murume achagara pafura, anobvunza kuti kune here wekurudzi rwaSauro wasara. Ndimiitire zvakanaka, chakadyarwa nababa chashayisa hope mambo nerugare mambo kwemakore, kureva kuti the kindness that the father planted is germinating on the children, not exact. So ndiri kuedza kutaura kuti pamuri kuitira vanhu zvakanaka, vanhu vamatengera grocery ngavarege kukuremekedzai, vanhu vamatengera hembe ngavarege kukuremekedzai. Denga richati zvimere kwazvichamerera ikoko, kwete pamazvidyara. Ndo mashandiro aMwari. When you serve Christ, He will surely answer you in a different way. Ndosaka vanhu vari kubuda mumachechi vakapa vafundisi panyama, vakapa nherera panyama, havana kuitira Jesu. Ukapa munhu hachidzoki, ukapa Mwari chinodzoka. Udza mumwe munhu ari padhuze newe, when you serve others, treat serving other people as an act of service to Christ. Treat serving other people as an act of serving Jesus Christ. Hapana zuva rauchapa Jesu tea. Hapana zuva rauchabikira Jesu nyemba dzaunofarira izo. Hapana musi wauchabikira Jesu maribs. Hapana musi wauchaisira Jesu fiwo. Iyeye wawaisira fiwo iye watoitira Jesu. Chirega kuisa meso ake paari, chisimudza meso ako kuaritari. Uti Mwari pane zvamakandipa, ndazadzisa murayiro, ndagoverana nevamwe. Zvino kune munhu wawakatotengera KFC, wauda kuti akuti mangwanani, every morning, uda kuti akuti mangwanani, every morning. Akasati mangwanani unoisa question mark. Ndanda kuzoti muri wapenyu. Ko madi undikwazisa, usakanganwa kuti ndinokutengera sugar. That thinking, it has killed churches. Kune vanhu vari kuuya kumachechi vaine mari dzavo, vakatarisira kuremekedzwa nevanhu. Iwe remekedza akakupa mari, kwete isu hatikuremekedzi nekuti une mari. Mari yotaura neakakupa, ende kazhinji kacho uri kutipa mafufu. Auti ndikuremekedzere muto iwe wadya nyama yacho. Remekedza Mwari akakupa. Unoziva kuti so many people are forgetting that when you serve, you are serving Christ. Pari kunzi Peter, if you love me, Peter, if you love me, so look after my flock. Peter, do you love me? Yes, look after the flock. Don't give me food, give the flock. Don't give me clothing, give the flock. Don't preach to me, preach to the flock. If Peter, you love me, please look after the flock. Peter, do you love me? Yes, Lord, love the flock. Look after the flock. I've blessed you, look after the flock. Look after the people, not me. Whatever God blessed you with, serve other people. Remain in the community. Kana wakuda kugara nesimba ra Mwari, remain in the community. Don't outgrow the community. Kana uchida kuchengeta simba ra Mwari, remain in the community. And then kuchechi, matoilets acha ana hygiene. Imi maienda musango, imi musina kana tissue, michishandisa mashizha emunhungura, ndimuda kuti taurira zvekuti che. Imimi maitoziva kuti muti uyu hauvavi, uyo muti uyu hauvavi, uyo muti muchishandisa mashizha emiti, nimauda kuonererwa mapinda muJoburg muno. Hey, the class is low. Hey, it's not my level. Kana maropafadzwa naMwari, garai mucommunity. Don't outgrow your community.
handishanye kumusha hakuna chemba, handishanye kumusha hakuna magetsi. Kana denga rakurangarirai, garai mucommunity. Ndosaka Jesu paakauya aienda kuvarombo, aienda kune vane maperembudzi, aigara nevasina chekudya, akagara mucommunity. When you have the power of God, you stay in the community. You don't outgrow the community. The things of the church, they are not standard. My brothers, I can't go dinner with them. They don't have clothes. Garai mu community. Dengaraka kuropa fadzai. Dengaraka kupai simba. Kuti vakakutenderedzai varopa fadzwe. Kwete kuti vadadirwe. Kana maane simba ra Mwari, garai mu community. Pane vanhu unenge wakabata chigubhu chekoko chemvura. It's water. Water is health. Coke is not health. Iwe ilevel yekuropafadzwa kana wauti koko inofutisa. Isu vamwe ndo iri kutotiraramisa. Ilevel iyoyo. Garai mucommunity. Mota dzenyu ngadzikwirwe nevanhu. Makanyarara. Usaise madhaka. Usarovere sita. Akakupa nyasha dzekutenga imwe notenga imwe futi. Dhoiro ngariroverwe risevhe Mwari. Rega kubuda mucommunity. Rega kutyisa mucommunity. Kana vaane simba raMwari kuti rirambe riripo, gara mucommunity. Tinokunamatira panapa. Wokomborerwa tokudzinga madhimoni. Wapedza pano akuenda kuchechi yevarungu chinomwa tine kofi ko. Tinomadzosera mamhepo iwayo. Chapedza kudikitira uchiti vhizura tichenda kuma nine uchindiruma panapa ndopedza kunamatira wapedza wana waslay queen nezvinzwara zvefake. Gara mucommunity. Kana denga rakuitira zvakanaka, gara mucommunity. Imomo mawakadzimwa madhimoni, gara imomo. Oti vanhu vazhinji vanouya kune Yesu matichi pastor anodzinga mamhepo. The moment yaanongokomborerwa auda kuenda kune varungu, kune Akon, iwe wakakurira muimba yeraundi ndoda kuenda kuAkon. Iwe vamwe vacho nanhasi dziri kumba kwenyu, dzimba dzeraundi idzodzo dziri kumba kwenyu. Vamwe venyu mukafirwa hamuendi nemi kumba kwenyu, hakuna toilet. Maucha kuti mufundisi wanga aendere kusango, toenda takabvako. Toenda nemi, kafirwa handikusini enda newe. Vakakumusha usabude mucommunity wakakurira. Kafirwa chete nenda newe. Nenda newe ikoko kwacho kwawakaiginowa ikoko kumusososo kusina gumbezi, ndoenda newe. Kusina kana blanket. Hama dzako hadzina kana gumbezi izvezvi. Izvezvi kutaura kuno kumai vako havana gumbezi. But unenzwara neBrazilian here, mweya werufu. Usingadi kuti ugare zvakanaka. Unoti unorarama kwamakore mangani chembereyo ichichema misodzi. Kune vanhu vakawanda kuti akangokomborerwa so kungotaura nendimi chati shiyarama kaushana. I don't talk to the sinners. Vamunzwa ira achinamati haana kana mweya, iwe une mweya wingani. Dzikama kana wakomborerwa naShe, gara mucommunity. Watenga mota, gara mucommunity. Uine sutu, gara mucommunity. Udzamwe munhu ari padhuze newe kuti Mwari ndibatsirei ndirege kuita manyawi. Dzaokorora kuti Mwari ndibatsirei ndirege kuita manyawi. Kune vamwe vanhu vasingacharari kumba kwaakazvarwa. I'm passing by. Guys, I'm passing by. Iwe ndori kuti guys, wakatanga rini? Vanoma kuti hanzi handiendi nevana vangu kumusha, havana kujaira hutsi. Dzokera nawo vachajaira 2-3 days. Anenge ahujaira. Kana musingadi izvozvo ingoisa isola, moisa magetsi, moisa masofa kumusha ikoko, munhu wese ongorarama yamuri kurarama. Taura munhu ari padhuze newe kuti hanzi gara mucommunity. Remain in the community. Encourage others to help prevent your own zeal from fading. If you want your zeal to continue going on, if you want what you want to continue going on, you need to encourage other people. You know what happens with encouragement? If you are blessed with the spirit of encouragement, ukasvika ukati kuna samanya mawe, tengerawo mudzimai wako hembe. Kana kuti ashamari, ngatitenge hembe kumadzimai. Haugoni kuzoramba uchidzokorora statement iyoyo wako asina.
That's why I'm just going Bible richiti unogoverana zvauinazvo nevakakutenderedza. That's why chinzwa shoko raMwari richiti impartation. Kana waane chiri mauri, you spread it around people around you so that everyone around you will be like you. And it ukataka kutaura kuti hatiendesei vana kuchikoro, ngatiendesei vana kuchikoro, wako unomuendesa kuchikoro. Madzoka ndowedza chanongora. Because they do as you do, not as you say. So for you to continue, if you love to pray, continue to encourage people around you to pray. Because once they are prayerful, the day you are weak, you find them praying. You are also encouraged to pray. So the zeal in you, for it not to fade away, encourage people around you. Make sure that what God planted in you, you are sharing it with people around you so that they keep on encouraging you. Ndai taura nechimukomana changu chidiki is 4. Shakanditi, Daddy, my skin is itchy. That it's itching. Scrub it. She can say, no, pray for it. In Rutangango Kwenya, she can say, no, pray for it. If I scratch it, will repeat again. If you pray, it will stop. So not mwana uyu maarika, maane thinking yekuti kana chinu chisikuita zvakanaka, ngati chinamatirei. Kana chinhu chedu chisikufamba zvakanaka ngati chinamatirei. So if you encourage people around you, the zeal in you, the power that the Lord has put in you, if it's prayer, if it's giving, if it's preaching, encourage them. Udza munhu ari padhuze newe kuti chakadyarwa mandiri naShe I will share it. What you say more is what you become. What you say more is what you become. So you need to speak about what God has put in me. Don't shy away from your passion. Share your passion. Ndiri form 4 1999. Kuna vanocalculate age vanobva vaziva age yangu. 99 I was doing form 4. Saka ndaiva netsika yekuparidza. Tiyangoita 9 ndotoparidza ku-SU ndindaitisa prayer. Tazopinda murori vanhu vakuimba masongs emurori. Vangani wenyu vakambokwira murori. Mune mweya urimo so ukangopinda murori mune chimwe chimweya chirimo so. Kungopinda murori unenge wada kutongo. So inini makusena acho tisatasimuka kuenda kwatainotamba bhora kuMarist Brothers. Nezita raJesu Ishe titungamirei kuenda nekudzoka. Tifambe zvakanaka tiite unhu hwakanaka. Vanhu vakuimba kuti uchadaira manje neravambonamata makuseni. Tatazongopa kona inini wamwanzi kukoma Kenneth Samembere nevamwe 3 vatatiinawo imomo vanga vasikadiwo kuimba izvozvo. Nokuti tata 5 Rodetse kuimba tata kuda manje but chatakambokurudzira vamwe nechatakamboudza vamwe nemazikaniro ataita abata muromo. Asi kuimba kabhiti unenge uri kukanzwa mauri kuti karuda kutobuda but zvavakambotaura ndo zviri kukarambidza kuti kubuda. Saka pamwe pacho ukatestifya zvakanaka unochengeta moyo wako kubva pakutadza. Kabhiti tata kukanzwa but kuti mukadzokorore munhu wese anenge achifunga kuti muri hori hazvisi kunakidza. Vamwe venyu pano kumapati ekubasa pane pawakaona doro ukati ko ndikaritesta patofunga kuti ndini ndakaitisa morning devotion. So unoyatsoona kuti if you continue to outpour what is in you, it even protect you yourself, it even gives you more power to live, it even gives you more power to dominate. Ndandiri head boy nanonyora report yezvakaitika murori. Ndapedza kunyora ndikati vese vakaimba vakomana torai magaba ande kurikisitiro chora jecha ndakutoisa vanhu vaya pai papunishment yekuimba zina basa. Why? But chokwadi dai ndisiri kumukuru weku-SU ka azwa iro dai ndakaimba because kabhiti kacho nanyatsokanzwa kuti akakanoita kuti rwendo ruite rupfupi. So pamwe pacho chinochengeta munhu mazwi aunotaura.
Ma-commitments atinoita, they give us power. Remember, power of life and death is in our words. The more we speak positive, the more we gain power, and the more we dominate, and the more we are preserved. Imagine uchiti musarove vakadzi paunofunga kuti nhasi ndoda kumubana mazwi ako aya anotanga kuti asindakati. So power in the Lord, it comes with the testimony of our words. We need to testify. We need to encourage our environment. Udzamwe munhu ari padhuze newe kuti muromo wako une simba. Zokorora kuti muromo wako une simba. Rimwe zuva ndakasungwa nemapurisa. Kusungwa chaiko. Kunyatsosungwa chaiko nemapurisa. Kunyatsoona kuti panapa ndakuenda kujeri. Ndaiyatofamba hangu 163 on the clock. Mota yangu ichinditeerera. Ndabatwa. Mukuru, maona zviripo ndikati ndaona. Zvikanzi toita sei? Ndikati ndipei 5 minutes mumota mangu moya mundisunga. Zvikanzi uda kuitei? Ndikati hapana. Ndapinda mumota muyabva ndabata vandavhura door window vandabata steering. Ndikati Mwari ndakambonamatira vanhu. God, you hear me in time of trouble. And ndazoti mupurisa akuteerera ari pawindow anditeera. Pandakati amen, what are you doing? Siyatandaza. Yes. What are you saying? So you say you're going to case us? No, I'm just saying he must have mercy on me. So what do you do? And I'm a pastor. Go. Kuroti pamwe pacho munamato une paunokubatsira. If you start to pray, because musiyonda ati Mwari zvinobuda here. Chechi igonzwa kuti ndiri mujeri. Because vanhu vakanzi wasungwa nekuti wangoti driver havatauri izvozvo hazvinakidzi. Zvinonzi wasungwa nekuti warova mukadzi. Nyika haitauri zvaitika, inotaura zvinonakidza. Unoziva kuti nyika haitauri zvaitika, nyika inotaura zvinonakidza. Matsoza ndezotara. Nyika inotaura zvinonakidza. Ndapedza kunyengetera. Don't drive again like that. Kabuda yamuona kuti Mwari maita henyu. Pamwe pacho chiri kutisungisa, pamwe pacho chiri kutiremera tonyara kunamata. Vangani venyu vane confidence wamiswa kunamata pane vanhu. Vangani venyu kungotanga kunamata pane vanhu. Kungotanga kunyengetera pane vanhu. Ngotanga ngotaura zvisina basa pane vanhu. Nezita raJesu. Ndaiparidza kune project yandakaita kwainzi kumuyesho. Munhu bva akaruma rurimi. Vana kuti tsvaga mugoti, tsvaga muti. Tiisa arege kudimbura rurimi. Zvinondibata zvakati zvandibata kati. Zita raJesu. Ndakangana kuti havanzwi Shona. Nezita raJesu. Ndikaona kuti havanzwi kuti in the name of Jesus. Out. Mweya uya uchiti pa. Munhu achitanga kubvunza, what am I doing? Ndikati you are healed in Jesus' name. Every time munhu akachinja zita rangu from mukwerekwere. Angangonditi pastor. Iwe unoramba uchinzi mukwerekwere because chari mauri wakachiviga. Munhu akati kumba kuri kunetsa itapfugama ndikunamatire. Iti pfugama nditaure izwi. Iti uri kuremerwa nei? Ngatiudze Mwari. Vanhu vanokuremekedza. Simba rari matiri rekunyengetera nekuteura. Tiri kuriwanza. Udzamwe munhu ari padhuze kuti unoda power. Utsokorora kuti ndinoda power. How do I gain power? 1, I praise the Lord. 2, I challenge myself. Chiri kunetsa vanhu mazuvano, we are not taking what I call spiritual challenge. Spiritual challenge, that's when you do things in the kingdom that are painful to do. Mushoko raMwari mune zvimwe zvinhu zvinorema kuita in the spirit. Ndakadzidza kuti chinhu 1 chinorema kuita mushoko raMwari kutaura chokwadi. Vamana vanhu vakagara mabhenjumu vanonyepa. Hama dzemugere nadzo padhuze apa vakomana vanhu vanonyepa. Vanhu vari mumabhenjumu vanonyepa. Izvezvi ngandite mistake yekuti ndidai bachiro radambuka mabhatani. Uyu anoudza asina uya uchecho kuti bachira pastor radambuka mabhatani. Umwe obva ati rakatodonha. Umwe painozosvika kuHarare inganzi trousi ndo rakadonha kwete bhachi. Vamana vanhu vanonyepa.
mabhenji vanhu vanonyepa. Hakuna munhu anoti ndakanzwa. Uri kuziva here zviri kuitika? Wanga uripo here pazvazviti? Omara vanhu vanonyepa. Vanhu vanonyepa. Ndakadhila neyouth ka. Unonga chinzi mufundisi ningi na brother ningi na sister ningi vari kuita musikanzwa. Pana anokudaidzai kuti chiuya aita akutanga, chiuya aita pedza. Makazviziva sei? Imi musikaprofiti. Vanhu vanonyepa. Ndo chinhu wani chapedza chechi simba. Kunyepa. Kunyepa. Iyo zvizi ngatingoti wani kapo panzapo. Yangonzi wasire umokira maki mota. Umongoti sei wakira maki. Sei musina kuona kuti maisa maki. Zvinonzi maini ngonga oda kutorohwa. Dai mufundisi wasina kubuda mpama yanga yakutodzika. Vanhu vanonyepa. Bvunzai inini mufundisi. Ndinoudzwa nyaya ndoti ngativadaidzei tivabvunze. Mufundisi zvinozobuda here. Ndivo vakataura ngativabvunzei. Makuhwa anopera kana asvika pamuKristu chaiye. Paanoti ngativanamatire, tisati tavanamatira tingovaudza kuti vanyabadza, chiregai kuzotaura zvakaipa pamusoro pemwe board member. Tanzwa kuti zvishuwa vanyabadza makandiudza. Hakuna, iyozvi munhu wese akakuudza nyaya, muudze kuti handei. Tingonomubvunza, vakomana chechi yapera simba nemakuhwa. Vakomana chechi yaparara nemakuhwa. Vakomana chakafirwa pamuchinjikwa charerutswa nemakuhwa. Ndakabvunza mumwe munhu, zvanzi baba vanoshusha. Munogara kumba kwawe. Unondiudza kushusha kwemukadzi wandagara naye 25 years. Vanhu vanonyepa. Chapedza simba chechi makuhwa. Iyo zvichibuda muno chatotanga kunyepa. Pasa havana kuenda kuliva wanga vasina mari. Ndakambokuratidza bank account yangu. Unoisiya? Wazvanipi? Chechi vakomana vanhu vanonyepa. Chechi havana, pasa havana kuenda kulivi gore rino. Havana mari. Takambokuratidza account yangu. Iwe unoiziva? Ko zvandakavhara kubva musi wandakavhara kusvika nguva inini kumba kwangu. Vakatanga rini kunyepa? Omara chechi vanhu vari kunyepa. Chapedza chechi simba kunyepa. Chaparadza mafamilies makuhwa. Tete havadi muroora. Muroora hadi tete. Iwo tete wacho vanotouya vakagwinya kunge shumba. Vanoya muromo nemuromo. Munhu akanaka yakafundumara kupetanisa chiso kunge cheni dzakaunganidzwa. Kuda kushishidzira muroora. Ndakanzwa kuti hamufariri. Chauraya chechi. Chapedza church, it's a wrong confession. Mwari havadi makuhwa. Mwari havadi vanhu vanonyepa. Mwari havadi vanhu vanotaura zvisizvo. Kune vanhu vanototenga nyama kuti vaite makuhwa. Vasina bhuleya toilet kumusha. Taura munhu ari padhuze newe kuti usaite makuhwa. Chinokuwadza makuhwa chinhu wani. Anopedza simba okuwadza mwoyo wemunhu. Mwari vanoda munhu. Can I repeat this to you? Mwari vanoda munhu. Munhu auraya Mwari vachikumuda. Munhu aita upombwe Mwari vachikumuda. Munhu asina mari Mwari vanomuda. Munhu anetsana nemurume Mwari vanomuda. Munhu achirwara Mwari vanomuda. Munhu arasika njere Mwari vanomuda. Munhu afoira chikoro Mwari vanomuda. Munhu anhumburiswa Mwari vanomuda. Saka paya pamuri kurwa nevanhu vakanganisika, muri kurwa naMwari. Mwari vari busy kurapa chironda, iwe uri kubhizi kumara chironda ichocho, unobudirira sei? Kurwa nemunhu, kurwa naMwari. Munhu wese wauri kurwa naye, uri kurwa naMwari. Can I repeat this? Munhu wese wauri kurwa naye, even unoita pane chinhu wani chandakanzwa, hanzi ndi maid, haana basa. Iye maid ye ane 100% Spirit of God. Imi mune 100% Spirit of God. Mese munodiwa naMwari zvakafanana. Zuva ramunomuchemedza, muri kuchemedza Mweya Mutsvene. Tarisanai mugadzirise unhu wenyu. Vanhu vese vauri kuitira makuhwa, ndo vanhu vese vari kutadzisa kuti ugare zvakanaka. Vamwe izvezvi une bank account 0, makuhwa account full.
bhachi ramufundisi rari chibata ndiri kudya iholiday problem yako iri pai kana usati wandipa chekudya nyarara vamwe vandifidhe ndiri pakati pekudya hauzivi here iwewe kuti food is one of the pleasures of life sei usingado kuti ndinakirwe nechikafu pazororo kudai maini ndio vanenge vari kumwa mapiritsi vafuta siya mwana wevanhu adye problem yako ndei kana mapiritsi achifutisa imwaika imwai mapiritsi ari svadai kana achifutisa taura munhu ari padhuze nokuti ndabatsirika ndaakumborega makuhwa dzokorora kuti ndabatsirika ndaakumborega makuhwa chiri kutadzisa vanhu pamwe pacho kutotenga mota makuhwa mwari vanotya kuti if you are covering 10 people netsoka nemota uchakavha 100 regai tinonotse spreading of gossip ndosaka usati wakomborerwa zvekuti dhata hariperi mwari vari kuchengeta mamereji evanhu nekukunyima dhata paunombodai nedhata rekukwereta riya raunenge wabhorowa kuMTN 5 rand ko ukazoita limited data vanhu vanopona here regedza makuhwa ukomborerwe chapedza simba revanhu makuhwa ukaona ndichirovana nemukadzi wangu siya tirovane unotozoona ane nhumbu mangwana hauzive kwatakasangana taura umwe munhu ari padhuze newe kuti chimborega makuhwa akaundi yemari ikure chimborega makuhwa nyaya dzevanhu dzaunoziva dai ari maprojects dai waakumberi munhu kana asina kufa mwari vachikumuda siyana naye udza mwe munhu ari padhuze newe kuti chinhu chakaoma pakunamata mwari kurega makuhwa kuno mwe munhu wekuti ukangoona ati typing pafoni chatanga chachaya but inini hangu ndinotenda muvarume kuti vanoenda kudenga vakadzi vazhinji I'm not sure because vakadzi vane makuhwa izvezvi service ichipera kudai maona here kuchechi kwakusina vanhu mazoona vanhu vakaenda kuholiday Jesu anomboti chechi izare akati kana paine vaviri kana vatatu ndichava pakati pavo because haiziva kuti vanhu vanoremerwa ende vanhu vazhinji havana kuenda kuholiday varimo mudzimba vari busy kumakuhwa vatadza kuuya kuchechi vamwe vakazorora vakaenda kulive namufundisi kune vanhu vanovhara neni vachivhura neni vane anoending dzechifundisi ivo vasati vaakana mudhikoni tarisa munhu ari padhuze nokuti hanzi namufundisi ukarega makuhwa upenyu hwako unochinja ukaregedza makuhwa upenyu hwako unochinja akaroorwa nemudhara ndatombomuwana mudhara wacho akaroorwa nemudhara nditori naye murume wake chidhakwa nditori nacho chidhakwa chacho denga richaona zvekuita nacho iwe wakangwara wakaroorwa namudhikoni ini ndakaroorwa nechidhakwa mwari uchandinzwa nguva yacho kana yakwana kana wakaramba wakanyarara zvine inewe ndiwe here uri kunhuhwirwa nedoro saka uri unoizwa nei siyana neni chidhakwa changu akabereka mwana asingaiti zvakanaka ndewangu inyaya ngani dzevanhu dzaunokomenda mota yavo ine noise ine injini inenge ichigayo shamari ndiri kutodhiraivha iwewe uri kunzwa injini inenge ichigayo ini ndiri kuchatsonzwa kuti denga riri pano panotangira vanhu pakasiyana patinosvika pakadii pakasiyana panomwe munhu akambotiti mufundisi mapera ndikati ndapera asi ndichiri mupenyu mbodza munhu ari padhuze newe kuti zveupenyu hwangu zvinorongwa najehovha hazviverengwi hazvigadzirwi mastreet upenyu hwangu unogadzirwa najehovha hugadzirwi mastreet hakuna upenyu hwemunhu unogadzirwa mustreet ndinoziva hwani mumwe mukadzi akaitiswa nhumbu katatu akazoita mai mufundisi nhumbu yekutanga achitizwa yechipiri achitizwa yechitatu achitizwa yechi4 achiroorwa namufundisi anga aine nyasha dzekuroorwa wanzwa nyasha dzekudii dzekuroorwa umwe anoroorwa ka5 imi musati mambonzi will you marry me kune vamwe vari munhu vasina kumbonzi will you marry me vakangonzi ndobvisa musi wa10 vakadaro itai amen vana mai musaninyepere vakanzi ndokuroora musi wa10 itai amen vangani venyu vakanzi will you marry me chechi yakazara masaladi
Maya Bazamakan, will you marry me? Engagement ring it. I want to visit them so attend. But tirimo, vana will remarry me varimo. Isuo takangomuka tiri pachiwanze tirimo. Umwe nomwana murume wake. Penyu unotangira bakasia. Udzamwe munhu ari padhuze newe kuti unopera simba wakaita makuhwa. Chechipiri chakaomera vanhu kuita kubvisa chegumi. Aiva vakaomera vanhu. Ukaona munhu akunamata zvekubvisa chegumi akunzwa Mwari. Izvezvizvi kune vanhu vakatodya Christmas vachidya yaMwari. Izvezvi. Akauya toenda, akauya toenda, akauya toenda, but pachegumi haubvi. Tendeuka pakudya chegumi. Ndo pamwe panofira vamwe ipapo, ndo panopera simba rako. Zvakafanana nemurume anoti ndinoda mudzimai wangu, usingamupi mari, amuda nani? Murume wese akagara nemukadzi waagere naye usingamupi mari, amusi kudanana, akagarira vana vake. Murume wese whether uri online kana uri pano uri kundinzwa kana mai usingavape mari, akagarira vana vake, kwete iwewe. Vakadzi vese vanoda mari. Ndosaka pakatanga paita Garden of Eden, then mudzimai, Mwari vanoti mudzimai, then Garden of Eden. Kusanganisira mai mufundisi vanoda mari. Kana vachingofila kuti mwongo ari lolo, ngoti ka 500 akapinda imo, vanotodzoka mudhu yatova bo. Vakadzi varume vese vane vakadzi vane mamudzu, vapei chimari, uchibva pano ngoti pinda nemo, mamudzu anopera. Wazvinzwa chikwata? Yes. Vese vamwe vachazoti mufundisi vanonyepa ina handidi mari ndakauda. Vese vakadzi vaiti nyangwe zvakare murombo garira naye, rudo harina murombo, vakafa nenzara. Vese. Ende mukadzi anopiwa mari nemukadzi asingapiwe mari unotovaona vachifamba. Asikapiwe mari anoita munhu akacherwa pasi mungemupambaira. Ana kana hembe 1 inofita anoita achaisunga newaya. Anopiwa mari akapfuurawo nemumushopu anoonekera. Taurira munhu ari padhuze newe kuti zvakangonaka kuti panofanira kushanda mari urege kushandisa munamato. Panodiwa chegumi bvisai chegumi. Panodiwa mari bvisai mari. Ende timu iroro rinonyima chegumi ndo rinobva ranyima nemadzimai futi. Nemadzimai anokurudzira kuti musabvise chegumi ndo vanonyimwa mari. Ndokucharamba uri mbambaira. Charamba uri mbambaira. Udza munhu ari padhuze newe kuti one thing that is hard is to give tithe. And the other thing that is also hard is to pray. Prayer, vanhu vazhinji vanonamata muchechi, but aega kumba kunyatsoti 15 minutes dzeprayer dzinorema. Vanhu vazhinji vanoverenga bhaibheri nekunamata musi weSunday. If you want spiritual power, you need to pray during the week. You need to read the Bible during the week. You need to meditate during the week. Pamwe pacho umboitawo time yekuti Mwari vanotaura newe uchiverenga bhaibheri. Mwari vanotaura newe muprayer. Set aside time to pray. Ndochimwe chinhu chinopa power. And also anything that you pray about becomes a possibility to you. Prayer increases your faith. Prayer increases your level of understanding. Udza munhu ari padhuze newe kuti zvemweya zvinonzwisiswa kana wakugara muprayer. Alright. Chimirai ndipedzise nechinhu ichi. When we say spiritual power, why do I need spiritual power? Spiritual power is a key that unlocks doors that human beings cannot unlock. Haugoni kuudza bosi wako mafungiro. Haugoni kuudza vamwe vanhu mafungiro. Ndaigara muma-panels of meetings. Mazita akaiswa ari 3. Unonzwa zvichinzi ninga haiti, ninga haiti, ninga haiti, ninga anoita. Pane zvimwe zvinhu zvinoda spiritual power to happen. Inini ndinogara, ndaimbogara futi
mu-payments office, but aiselecta ma-payments. Waingonoti kune company 1 yaisabhadharwa, koita imwe company inongobhadharwa. Manzwa zvandinoita. So pamwe pacho chinonzi spiritual power is that connection that the naked eye cannot see. Paunovhurirwa masuo, pasingafani kuvhurwa masuo. Pa road block, mota dziri 10, dzimwe dzese dzinonzi pfuura yako yongonzi stop. Rimwe gore tichibva kuZimbabwe, tina maifundisi papa ine queue isingaiti. Mota yedu ine passport yangu yanga yasarirwa ne less than a month. KuZim side yakadhindwa, kuSA side vakati hatichadhindi. Vandatogara pasteering. Mota yedu bva yanzi iyo, ndandine cousin yamaifundisi hanzvadzi yavo. Vatanongedzerwa nemwe mupurisa anga akasimba so, zvikanzi come, go. Kwava ndapfuura. Ndichodrive mota yangu. But iwewe ukasagara muprayer, mari inopera nemamhepo. Madzikirira. Pane zvinhu zvinogadzirwa neprayer. Pane zvinhu zvinogadzirwa neprayer. Zvakafanana neizvezvizvi, kuti usatsikwe nemota, urege kuita accident. Pane zvinhu zvinogadzirwa neprayer. Last week, rega ndite recap, ndaiti pane vanhu vanofanira kunamatira. Iwe unogona kuita 20 years uchinamata, pane mumwe munhu anongokuti enda ugodzoka. Kune mumwe munhu anogona kuti chienda kana kuti gara. Ndongodzokorora chinhu chekuti spiritual power is real. Spiritual power is real. In the spiritual dimension there is real power. Mune simba riri munzvimbo dzemweya rekuti rikanzi iro watorarama. Unoziva pane mumwe munhu kumba kwavo vaishanyirwa nevanhu. Every night imba mavo mune vanhu vairongedza. I removed my jacket iri Sunday ndikati endai munoisa bhachi rangu mumba menyu. Zvikanzi toisa pai, ndikati musaise mukitchen. Ingonoisai murumu yamunoda. Mungosiya bhachi rangu imomo. Mumwe munhu atotanga kuti vafundisi vaivatanga. Vanhu vaitumidzirwa handkerchief yaPeter. Ena unoerenga Bhaibheri. Peter aipa vanhu kuti endai nehandkerchief yangu. Ndozvandakaita, ndakati endai nebhachi rangu. Zvikangonoisa bhachi rangu mumba imomo hapana akazobikazve kana kufamba manheru. Zvese zvakaremekedza bhachi. Prayer works. Vamwe vanhu muno undermine the power of a calendar. Calendar chairo, calendar ringorino muchinjikwa wechechi risingatengeswi remahara rokubvisira madzikirira. Mumba men'anga unoona nechimuswe chegudo nechimuswe chekitsi ndo mumba men'anga nezvimashelves zvehoshwe. Mumba memufundisi, mumba memutendi, sangana nekalenda, sangana nebhaibheri, sangana net-shirt, sanganawo nezvinhu zvekuchechi zvinodzinga mamhepo, zveun'anga zvinodaidza mamhepo. Izvezvizvi iwewe ukawana $100 US pakaiswa muswe wedzombi unoitora? Unoitora? Waisirei? Uri kuremekedza ota yevamwe. Nemamhepo akasvikawo kumba kwako kuine kalenda, anotiza, anoremekedza ota yevamwe. Wanzwa zvandikutaura? Vana vaMwari don't undermine kunamatirwa. Panonzi paya uyai munamatirwe, namatirwai. There is power of prayer. Usaende kuinterview kunge musoja. Usaende kuZimbabwe kunge mweya yetsvina unongopatika wapa border. Oneka unamatirwa. Prayer works. Unomwe munhu wandiri kutaura naye so. Zvinhu zvinofamba munzira dzemweya. Ma-hours avagara ipapa anoripirwa naJehovha. Haaregi kurega kuripirwa. Mwari vanomaripira. Kune vamwe vanhu vasina dzimba because havasi kuda kunamatirwa. Kune vamwe vanhu vasina kuroorwa because havasi kuda kunamatirwa. Kune vamwe vanhu vasina chavanacho because havasi kuda kunamata. You, spiritual power. You need power. You need power. Unoziva vanhu ngavati kana asvika pamuchato toda kumisira poison. Paunosvika vese ngavatange kubvunda so. Mwari vanokupfeka nesimba uchifamba. Mwari vanogona kukupfekedza jacket risingaonekwi nevanhu. Rekuti even mupurisa akasangana newe akasangana neso angoda kusunga so. Timakadi
anonzwa chiveveso, kungonzwa chiveveso okusiya. Mwari ngavakupfeke nesimba ramweya. Mwari ngavakupfeke neanointing inorambidza zvakaipa kuitika pauri. Mwari ngavapfeke vana vako nenyasha dzekuti kunyangwe munhu ane mamhepo akati ada kubata mwana wako, paanenge akuda kumubata anotemwa nemusoro, anoita dzungu kana zvinongoramba. Zvengeswa munzvimbo dzemweya, spiritual power. You need power. Unonzwa Liya achitaura kuti praise. Now I'm praising the Lord. Akava mbuya wemarudzi nemarudzi. Why? Akarumbidza Mwari. Dauti mwe munhu ambotaura kuti Mwari ndakudawo spiritual power. Ndakudawo maki emweya. Zvangu zvakavharirwa nevanhu ngavaremerwe nazvo vazvisiye. Chimbonamatira nyasha dzekuyamba. Pauri kupedza 2025 iti Mwari wekudenga chese chakabatwa munzvimbo dzemweya ngachiregedzwe. Chiuye kwandiri muridzi wacho. Iro gore rinoi ngachiregedzwe. Unodaidzwa kuinterview haupindi. Chese chako ngachiregedzwe. Izvo zvinoda kuti umbotumira simba remweya mutsvene. Ungoti mweya mutsvene pane changu chese. Mabasa chaiwo ngaauye kwauri. Unoza manje iholiday regai ndichirega kuprofita ndinozovengwa kunzi baba vaya vadzoka hatisi kukurumidza kuenda kumba, vari kumba kwacho hauna kana chekudya. Unotorei? Kune mumwe munhu anofanira kusunungurwa naMwari. Paunomboti Mwari ndiri kuda maki emweya, akarambidza shumba kudya Dhanieri, akarambidza akaita kuti Liya agare pamurume asingadiwi. I want to praise you, God. I want to pick a challenge yekuita zvinhu zvakaoma munzvimbo dzemweya, kuverenga Bhaibheri, kunamata, kubvisa chegumi, kurega makuhwa, kurega kurwa nevanhu. The more you fight people, the less you are blessed. All right. Pananga ndichiparidza panapa. Pananga ndichiparidza inini. Kune munhu aita ine aging yekunzwa musoro wake uchita unge uri kumuremera, so ndoda kunamatira. Vamwe vese zvinamatirei. Takakunamata uchiramba kuti changu chese Mwari chakabatwa munzvimbo dzemweya kana chiri kuramba mumweya ngachisunungurwe. Ndoda kunamatira. Simuka. Ndoda kunamatira. Mweya mutsvene ane zvaanofanira kuitira. Pandiri kunosvika zvimwe 365 days from today, pane chinofanira kuitwa naMwari. Mwari wekudenga ndokutendai spiritual power to close doors and to open them. In the mighty name of Jesus, I release an anointing to unlock every door. Muzita raBaba neremwanakomana neramweya mutsvene. Ngaagamuchire nyasha dzakanga dzisipo nedziripo dzirarame. Mweya mutsvene ndokutendai kuti ndaturika maoko angu, nyasha ngadziwanzwe paari muzita raJesu, muzita raJesu. Gamuchira chawanga usina, rarame zvakasiyana nemakore ese muzita raJesu. Baba ndokutendai kuti muri Mwari. Itirai zvakanaka mwana uyu. Ngaagamuchire chaanga asina. Chinjai masuo ekupinda navo neekubuda navo kubva nhasi. Chinjirei masuo ekupinda navo, mochinja masuo ekubuda navo. That connection ngaiuye muzita raJesu. I release an anointing zita raJesu. Takakunamata pauri papo. Chimbokumbira chinhu chinonzi spiritual power, kuti Mwari ndokuremekedzai. Ndiri kukumbira simba ramweya mutsvene. Chingokumbira simba rekuvhurirwa masuo. Iti kwete nepa I want spiritual keys, spiritual power, spiritual relevance, spiritual dominance. Denga ngari kurangarire masikatani. Utange kuita zvavanga usingagoni.
utange kuona zvavanga usingaoni. Mwari ngavakusvinudze maziso ako utange kuona zvavanga usingaoni. Kune vanhu vanorota vachidya manhere masikati amangwanani ano. Ndoda kuti mweya iwoyo uchinje ubude mauri izvezvi. Kune vanhu vanorota vari mumvura, vanhu vari kurota hope dzinopesana navo. That is a spiritual power that we need to reverse. Kune vanhu vanorota vachidya izvezvi, kana zviri kutoitika izvezvi, I want you to reverse that power. Chingo reverse that power. Uti Mwari, I reverse the power to eat and I'm not eating again. 1, 2. I reverse this power never to manifest again. Muzita ra Baba nere Mwanakomana nera Mweya Mutsvene. Hauna nokushanyira manheru, hakuna achafamba muupenyu hwako. Ndinorivhesa simba iri nezita raJesu. Baba wangu, muzita raJesu. Thank you, Jesus. Simudza maoko ako kuna She. Nauti unamate munamato uyu neni. Uti Mwari vari kudenga, ndipeiwo simba remweya. Vanhu vari panyika varege kundibuditsa muurongwa hwenyu. Kurege kuva nerimwe simba ringabata upenyu hwangu asiri Mweya Mutsvene. Hondo dzenyika ino ngadzirege kundishandisa, asi Mweya Mutsvene nganditendereri kumushandira. Ndive mushandiri wenyu Mwari. Mhepo dzenyika ino Mwari dzirege kukanganisa ini kana vana vangu. Mweya Mutsvene ndiitirei zvakanaka. Pese pandinofamba vanhu varege kundiona ndiri ndega, asi vaone imi Mwari. Baba, nezita raJesu nditendereiwo kurarama musimba renyu. Ndirarame munyasha dzenyu. Ndirege kushandiswa nenyika. Muzita renyu Jesu. Amen. Pauri kuenda kumba, ingonotenda kuti Mwari vanokushandisa. That faith uyaitiso pakuna She. Kana makomborerwa, regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Kana makomborerwa, regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Kana maropafadzwa, regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Kana makomborerwa, regai kuzokanganwa kutenda Mwari. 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 Aita Mwari wangu nekutikomborera. Aita Ishe wangu nekutiropafadza. Regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Regai
rekaika kuzokanganwa kutenda Mwari kwemimi musazokanganwa kutenda Mwari ndatika musazokanganwa kutenda Mwari kwemimi musazokanganwa kutenda Mwari tinamate baba ndokutendai nesevhisi yanhasi rangarirai kereke yenyu Mwari tirege kurarama all types of power that exist in our time, but that we may live in the power of the Holy Spirit, that in our power we do not destroy fellow men, but in our power we edify your kingdom and our fellow men, that in us, Father, we exhibit the power of the cross in doing good and for our own good and for the kingdom's good. Father, I pray kuti patakuyenda kudzimba tifambiswe nemi, tichengetwe nemi, tivhumbamirwe nemi, tipedze gore zvakanaka. Vari munzira kubva kwavakafamba, fambai navo vasvike zvakanaka. Vachengetedzei, vari muguta ngavakomberedzwe nemi, vari pano ngavawane double anointing. Simba nenyasha zvive pamusoro pavo muzita raJesu. Amen. Tasununguka kuenda kumba, mavisitors vanyabata vada kukuonai. Vamwe vose handei tinopfuurira pamberi nekufara tichidya tichiziva kuti 1 January tinenge tisingachadyi madyire atinoita mazuva ese tichimbotsvaga spiritual power. Imwai tii yenyu na 6, porridge na 8, tea na 10, sadza na 12, rice na 2, ice cream na 4, supper na 6, late evening snack na 10, midnight feast na 12. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka muzita raJesu.